Right. So we can now start interview yedu. Ameno kuti makasununguka shona here chibuja here kana kuti munoda chirungu? Ndiri comfortable nechero chamada kutaura nacho chirungu kana shona. Alright, zvakanaka. Ndofunga tikati shona tichigona hedu kusanganisa nebuja yedu zvinenge zvakanaka zvakadaro. Alright. Right. Saka pekutanga ndoda kuti for the record kuti mutitaurire kuti ndimani, muri webato ripi ende muri candidate yekupi constituency yamuri kuda kurepresenta saMP. Okay, maita basi. Zita rangu ndinonzi TAURAI MAVHOKO. Ndobva kwaMutoko akawazva. Ndiri webato reCCC inotungamirwa naachamisa. Candidate yemudare reparliament kuMutoko North constituency. Right, zvakanaka. So kuti muzode kupinda mukwidzo yesarudzo idzi muchida kupinda saMP, makanga maonei, makanga manzwei? Ichokwadi kuti kazhinji kana munhu uchigara munharaunda une zvaunoona uchikura. Ndizvozvo. Saka kubva ndichikura inini ndakanga ndichitambudzika ndichiona utungamiriri hwaiitwa nevaitungamirira vari vekubato reZANU-PF. Ndizvozvo. Nekuti yedu haina kuzamboita vamiririri verimwe bato kunze kwevamiririri vebato reZANU-PF. Saka tine zvataiona zvekuti kana munhu akaita huori kana munhu akatadza kuunza budiriro munharaunda anoramba achingovhoterwa achiitwa achitongochinja kana vachitenderedzana zvakadaro. Saka ini pandakakura ndakanga ndine challenge yekuti ndikambouyawo neimwe pfungwa ndikauyawo nedzimwe pfungwa dzangu dzekuti nharaunda yedu ibudirire nekuti zvairi izvi haisati yabudirira. Ndizvozvo. Ndo zvakandituma kuti nditange kutsvaga kuti tosimuka sei mutsakano. Handiti chikapotari. Ayo, tinotenda. Saka zvimwe zvamakaona zvanga zvakaita sechii nechii? Mataura nyaya yeuori apa. Zvimwe zvachona zvanga zviri zvii? Ndine muenzaniso wenzira yedu mugwagwa yedu yeMutoko, asi ndakatarisana kazhinji kwazvo nemugwagwa waenda naMhanduwe WeNhau sekuti ndiwo wandaishandisa nguva zhinji. Vaimbova mutungamiriri weZimbabwe vaMugabe vakambouya vakavazva 1992. Right. Vachinoita official opening yemugwagwa iwoyo. Mugwagwa uyu wakangova apiwa mari neUnited Nations neSPIDA. Pane kambani yaigadzira mugwagwa yainzi Danita. Saka nguva iyoyo kambani yakaemploya vanhagari venharaunda dzakasiyana siyana kubva paMutoko Center kunosvika kwavakaperera mugwagwa kuBenson 9 vachiemploya vanhu ivavo kuti vabatsire kugadzira mugwagwa. Asi mugwagwa uyu hauna kuzoiswa butiro rinovhara gravel riya rinonzi tara pachirungu. Vakangosiyiwa riri gravel chete. Saka gravel iri rakasaka kudyiwa nzira ikapera ikapara kuita worse than zvayanga iri. Saka ndichizokurawo ini nekunzwisisa politics ndoko ndakaona kuti aiwazvo mugwagwa uyu dai panga pari pakugadzira chaipo pari pemutemo pemhando chaiyo yechizvino zvino waifanira kunge wakazopedzeswa wakaputirwa wakaisa tara inogara makore akawanda tisingazite dambudziko zvakare remigwagwa yedu yekufambisa maMutoko. Saka ndozvimwe ndakaona izvi. Ayo, tinotenda. Then chechipiri chandakaona ndakadzidza pachikoro chinonzi Kawere Secondary ndo chandakazoitira form 3 yangu neform 4. Apo. Kune mukuru aiveko aibatsira akagara nguva yakareba kuAmerica ainzi Dr. Kamsikiri. Dr. Kamsikiri vakaedza kwazvo kuunza mateachers aibva kunzvimbo dzakaita seana America vari vechirungu kuedza kuunza exposure muvana vedu munharaunda kuti kana vachinge vazokura vapinda mumadhorobha havavhunduke varungu uyezve vanenge vane kujaira kuziva kuti okay murungu munhu angofanana nesu. Ndizvozvo. Dr. Kamsikiri vakaunza maprojects akawanda kwaKawere including kugadzirisa mvura yekuti vanhu vagozochera mvura mumatepi maraini
kugadzirisa chipatara kuchivandudza nekunesi dzaibatsira vari vechirungu zvakare vakakwanisa kuti sapota nemacomputers pachikoro pakawere nemativi ekuti vana vakwanisa kugara vachiona zvaiunza development munzvimbo. But nhau yakaitika ndeyekuti nguva iyoyo zvinhu izvi zvakazika zvimwe zvacho zvichitonongedza minwe kune vakuru hurumende vaitungamira panguva iyoyo kuti vakanga vachirwa godo rekuti zvaadoneta akuda kunokwidza position yekuita member of parliament. Saka kwandiri zvakandirwadza kuti development yedu iri kuvhariswa nevanhu vari mune zvematongero enyika vari kumusoro kumaoffices. Ndo vari kuita kuti nharaunda yedu iite sei iregedze kubudirira nekuda kuti anenge aida kuvandudza nharaunda yedu ivo vanomurwisa vachiita baita zvematongero enyika. Handitika. Right. Tinotenda sure. So inini handisuda kunyanyotora nguva yenyu yakareba. Rekai ndichibvunza manje kuti seizvezvi zvamapinda mukwikwidzo yekuti muedze kuita MP kana mukavhoterwa nevanhu, zvinhu zvamuri kuda kuwimbisa vanhu kuti muchagadzirisa nemutoo wenyu mega oro mutoo wamuri kufungidzira kuti unogona kushanda, zvinhu mutoo rudzi kana kuti zvinhu zvipi zvamuri kuda kuti muedze kugadzirisa kuti mukorekte izvo zvamamuri kunongedzera izvi, kuti wori moona nyaya yekutsikirirwa kwedevelopment, moona nyaya yemigwagwa nei, muchaedza sei, muchazvigadzirisa sei kana mukavhoterwa kuita MP? Zvakanaka, mubvunzo wenyu wakanaka chaizvo. Chinhu chekutanga chandakaita ndisati ndazvipira kuti ndakuna kunomira pamember of parliament kunzvimbo yedu yeMutoko North, ndakagara pasi ndikaita research yekuona kuti kana munhu achiti toda kugadzira migwagwa panombodiwei, handiti? Saka chekutanga chandakaona ndechekuti maMutoko tine mhanza yekuti tine natural resources akafanana sematombo eblack granite ari kucherwa nhasi nemamwe makambani vachitakurwa vachiendesa kunze kwenyika, handiti? So inini my target ndeyekuti ndoda kuti mabyproducts ezvicherwa zvematombo edu ari maMutoko tiashandise pakamugwagwa yedu. Mavhoko. Yes. Ndikati pane pambobreka pamanga mapedza kutaura kuti pane nyaya yemablack granite mumashure machina madambuka network, ndofunga mukadzokorodza tinogona kunyatsonzwanana zvakanaka. Okay, ndanga ndiri kuti chinangwa changu ndechekuti mabyproducts eblack granite anosara aya tingati marubbles pachirungu. Tinoda kuti tia-exploit izvozvo tichazviita nenzira ipi? Nemishini yandakaita maquotations inopwanya matombo kusvika pasaizi yematombo anoshandisa kuvaka migwagwa aya. Ndinoda kuti matombo iwayo ticreate employment, tigadzirire vana vechidiki mukana yekushanda paplant inopwanya matombo. At the same time matombo iwayo ndobva tayatora, mamwe acho otibatsira kuvaka mugwagwa, mamwe acho otibatsira kuita maconcrete ekuvakisa dzimba dzevanhu vedu since mastandard edu achiri pasi kumamisha, vanhu vari kuvaka dzimba dzechuru isida kuti improve mastandard. Saka pakugadzira kwemugwagwa tichatanga tagadzira nematombo edu, tichatozotengeserawo dzimwe nzvimbo nedzimwe nyika tichiexporta matombo iwayo, tichitokumbidza mamwe maprovinces asina matombo iwayo kuti hai mutore matombo ekuno kwaMutoko mugadzirisa nzira dzenyu. Chakaita kungoda equipment netaa yatinoona pahwande apa. Aiwa, izvo zvakanaka izvo. Apa mataura nyaya yemabyproducts. Right, nyaya dzeuori munotarisira kuti dzisorova sei pamunopinda mudare reparamende kana mukavhoterwa kupinda? Ndinotenda chinokonzeresa uori vakuru vangu ndechekuti munhu anenge aenda pachinzvimbo chaanopuwa simba rekugadzira zvinhu, kana kwaanobva ari munhu wenzara anofungidzira kuti kuba ndiko kunoita kuti apfume nekukasika. Saka isu sehurumende iri kuuya tichiti tiri hurumende yevarombo nekuti tesiwo tine urombo, zvachaita nezvekuti tichacreate maopportunities for everyone. Tichagadzirira munhu umwe nemumwe mikana kuti vanhu vatange vambowana mabasa epekushanda. Vanhu vawana mabasa epekushanda zvinoita kuti uori hudzikire.
Nekuti munhu anenge akuverenga kuti ndingazodzingirwa basa here kuti ndapuwa $10 zvechokomo homwe kana kuti ndingadzingirwa basa kuti ndapuwa $50 zvechokomo homwe otarisa kuti salary ari kuwana pamwedzi ari kuwana mari yakawanda sei. Saka ini ndichamirira kuti mudare reparamende kana takutaura vashandi vedu vatange kupuhwa mikoho inoita kuti kana vachinge vapinda mudzimba dzavo vawane ruremekedzo kubva kumadzimai avo nevana vavo seana baba vana sisi vakoma vanin'ina kana vana amai vane rukudzo kuburikidza zvavanowana zvavanokohwa kubva kumishando yavo. Tinotenda. Then apa ndofunga masakura mukazunza apa. Chekupedzisira masoko yenyu ekupedzisira emungade kupa vavhoti vekwaMutoko North nzvimbo yamuri kuda kuti mupinde kuita MP ndeapi masoko yenyu ekupedzisira kwavari? Mashoko angu ekupedzisira kuvanhu vekumuToko North ndeyekuti varambe chichidzirwa vasateerere kunhema dziri kutaurwa kuti kana musi wekuvhota wasvika munhu umwe neumwe achapuwa sabhuku wake woita mudungwe kuenda palaini rekuvhota. Kana wasvika mupolling booth vamwe vari kunzi uchapindamo kana wavhota tora picture yepo vanenge wavhotera tipaoni. Vamwe vari kunyeperwa kunzi mukati imomo munenge mune kamera inokuonai. Zvese izvi ngavaregedze kuzviteerera. Uyezve ndoda kuvakurudzira kuti sezvavari kuona kuti maMutoko tiri kuti tikaisa macampaign posters edu ari kudamburwa. Vatsigiri vedu kana vakada kufamba vari kuvhundutsirwa nekuchichidzirwa vamwe vari kutorohwa chaiko. Asi izvozvo zvese hazvifaniri kuvaodza mwoyo kuti vatadze kutivhotera isu nekuti isu chete isu tine donzo richaita kuti nyika yeZimbabwe ishanduke kubva pairi izvezvi. Vanhu veZANU-PF vakatomirirawo kumukomana kuti vazive kuti kochidzadzikisa reti chii. Vakatomirirawo kunzwa kumukomana kuti ko mabhondi noti asiri kutenga achaitwa sei nokuti ari kuziva kuti ari kutungamirira uyu haana plan haana kana mazano ekuti zvinhu zviite sei zvishanduke. Saka vekumuToko tinovakurudzira kuti kana maakusarudza sarudzai hurumende yechidiki ndisu tine ramangwana rakajeka reZimbabwe. Ava chavaakuita vari kungodhifenda chete mikana yavo nekudhifenda maproperties avakaluta nekudhifenda pfuma dzekuba dzavakaunganidza vakati medzimba dzavo nemhuri dzavo. Zvakanaka mambo. Mazvita ava ndiva Mavhoko Taurai vari nhengo yeCCC vari kupinda vakamirira bato iri kusarudzo dziri kuuya vachida kupinda kudunhu reMutoko North constituency. Tinokutenda vaMavhoko nenguva yenyu. Rekai tigoringa tichireketa kuti zvinenge zvichifamba sei mazuva anoteera. Mazvita ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Tinotenda Mhanduwe zvakanaka. Tinotenda mudoke zvisvinu. Tinotenda mama.